Iyi yangu haisi confession hayo, asi rinotori dambudziko randinoshungurudzwa naro. Please help. Nyaya yangu yakamira so. Ndiri murume ane 37 years dzekuberekwa. Ndine mudzimai wangu nevana 4. Ndiri kwamutoko. Dambudziko randinaro mudzimai wangu anondirova. Kunyange ndikaita chakanaka zvinengei, iye chake kundishora nekundituka. Dzimwe nguva anotondirova. Iko zvino zvatova wese nekuti anotondituka pamberi pevana nepamberi pevanhu vemucommunity. Nerimwe zuva munin'ina wangu akashanya nemudzimai wake. Akangoti tichitaura nyaya ndokutanga kundituka nezvebhurugu. Baba mudiki munin'ina wangu akavirika nehasha akada kurova. Handizivi kuti ndichasvika rini ndiri mumereji yakadai. Dzimwe nguva ndinombofunga kusiya ndoenda hangu, but ndikatarisa vana vangu misodzi yangu inoerera chokwadi. Ndakatombotaurana nemwanakomana wangu mukuru nezvenyaya yekuda kuenda kwangu. Akandichemera achiti, baba mukaenda munenge matisiya tichitambura. Nerimwe zuva ndakamborongedza mbatya dzangu. Ndaifunga kutsvaga basa kunze kwenyika. Ndikazvidzora ndakuona kuti vana vangu vakasara vakatakatika nesango. Sex chaiyo ndinotoita kana achida iye. Ndibatsirewo hama dzangu. Ndoita seiwo kuti mumba medu tigare tichifara.